Saka sareka yazi nombipitirwa uho akatanga kushare nzvimbo iya asi tagarira akanga iwa ipapo sezvo aine urema uyo uchirema ngachi alright itsamba yazabhuku pe alright mimi mwine kwa dzige anovanga nawo tipei kuti zvowakapuwa sei This is Baba Akafa aya munda wao nani na mai alipo. Baada hiyo yeye kishauri kuti ndio zilikulizwa munda. Kai wakadaiza kudaiza muzukuru apeno nyaya zvakataurirana anhu yega muya asi isusu tichiti nhaka azviiti pakuti nhaka inogoyiwa kairi munda hauchagoyiwi bakairi uyu wakapuwa ndibaba namai aripo saka zvanga zvohambwa izvi zvekuti zvezvo taakukowana kuti ngekuti zviro zvake zvarye munda mwauri isusu hatizvizozviita takazvigarira baba iwe zvinokona chitapuwe munhu ngekuti dziwe munda senhaka kuti onda kuti nhaka yako iyi inowakuya kuti atozokoyiwa ndiani alright taura nekupedzisira saka isusu tazoende kudare kwashi ndo zvatakasvika tichindotaura kuti chetinoziva ngechekuti nhaka haidiniba haigoyiwi kairiba changamiri kuti uyu akapuwe munda ndiani ndibaba ake namai ake ndio zvakatodini ndio zvitiri kuziya zvacho saka izvi zvaakureke pazvi zvese izvi isusu hapana chitiri kuziyaba saka uyu ngaape chini uyu ngaape uyu rozirani rake Roji ndori zia rira mkomo pataka mukura pataka barwa sara ingori mwati mkomo aya ngori masa poe atopuwa anga atopuwa roji rawo wakazobarwa roji atopuwa echingori rima Zige. Zvirokwazvo mukoma hanzvadzi yangu yakasiya yakohwa taiti zidzike hanzvadzi yangu iti taiti zidzike yabereke mhuri yakasiya yakohwa kuti iye mukomana uyu asati afa rekai unorime kwake uyu chirema chinosare paumba ndochitori nebaba namai paumba ipapa aya anorimeini hino iye ngemusinzinzori mukadzi wacho chidziya uyu ndopoende koti ndokundoritora basa magara kune makanga kundopinza iwobve kumombe dzaifudza dzaiyeyo sara yo svike zviro zvapera ndinakati noiri pane yashupe ngatiende pasapo sabhuka kuti azviitiba mudoko ndiyozotosara ipapa weuyu clever unogarwa parutivi iye chigarawo apa azviiti izviramba ichindoda sabhuka ukati kwete ngepeuyu iye wakaramba ichindozvidzidza kuramba iye sara chidziyo dzike
wakanga chiramba asi marozho ngatagarira dhiki. All right. Ngatagarira dhiki. Thank you so much. Ndio marozho ndio akakuanza baba na mama yake hapo. Acha hapo. Ndio marozho kwa haya. Sino yule mkazi mmoja wakafa. Wakafa. Akafa Huroyi. Mkazi yashirikazi. Kazi shirika. Wakazoshaika atora rozi rawo murume. Ari kulima. Ari kulima takariri. Murume wakatore rozhiro. Achira muzaki mpinga. Ngekuti tinoti isusu taizviona tichizvitaura taiti kutonga kwedemo, kutonga munhu aine demo zvekuti ari adoko manje kuti achataure voisi kuna mukoma hazvichaitiba akutoke kurohwa ndiani ndimukoma inini pandaide kutaura ngepekuti rekai musi wakadzi wenyemba lozviti kumucheto kusvike kumucheto atukana kuti amwamba mondidari ngoti uyu waifudze ng'ombe dzarekai itwe mushandi ari munun'una wake abve kung'ombe kwakusvika arwari ufifi hwenyemba kuti akomana ndizvo here zvemuri kundiitira mwakuregere kubva ndemagara kune makamba ndapedzerwa kudai aite noizi dzazopfumiri wacho rekai wakwaya emene pendiri ngoti takandizo akati mbuya kuti mwakazwe noizi yezuro ndini namaini ndati kupopotezana ngekuti vharirai magara kuni apedze nyemba mbuya ndauye kumutaura kuti ibva nhasi rozhi ndodo kutoritora kuda nekusada handitumwi kumandidze zviro zvamusika zvakavharikwa ngekutaura zvekuti nyemba ndikati baba Yunisi munhu wakafunda unofunde kuziye chakanaka nechakashata dai wange uriwe wadirwa ngeng'ombe dzemunhu wochiti here ndipe rozhi rakoro ngekuti wataurirei ngeng'ombe akati ambuya kana mukataura muchide kutaura muri papi ndauye kumutaura nhasi rozhi toda uchitori takagara zvakadaro uyu zvataudzana zvatomba pasabu uyu wakatenge pigineti kwakuuya kwakudaidza anhu ake kwakucherera uyu ngekunga pfungwa dzakasarira ndazvizwa ndiri kujuti ndakati hazi waya yakukomberedzwa rozhi riya ratoiswe mukati ndikati ndinoona tagarira here nditi tagarira waya usabata ukabate rozhi waya imhosva mira hasi kudai uchireketa ngemuromo nangisa ndakama masuri uyu wakatema wabva adaidziwe mapurisa 12 ngenge ushungu kurwadziwa ratora toiswe mukati watotorwa nemapurisa ese nemukadzi wacho vakazi uno kwaite mhondi akaenda akasungwa cheni murume nemukadzi kwakuendeswe kusendara pamutara aendeswe pamutara handichazoziva kuti pamutara ndaandisiyo ndakazononga ndakurwadziwa kuti inondoteera here ndodini ndizoaona asvika avo yekutaura kuti mbuya ndakatorwa ndakanga ndazoita ushungu ndikati handinokutaurira kuti nhereka inoona pakuzi pakazi kunodikane find saka tiri kumuda musi wa27 wapfuura akaenda uyu haasi penda paugara svikei mhosva yaizikopinzwa yakopinzwa yekuzi maikuru anga akatore pisi oda yekuti aihadikani utsike parwanzi asi parwanzi pacho zvakaite papamba penyabo baba nepano ari murwanzi mwababa muyadhi mwababa ese kutori kuriyo mvura anochere mugadheni mwauyu akaisira uyu pisi oda asi ndio mune mugodi wamai nababa ndio mwaanochera gadhe pisi yake yakapora akakoerwe kuti rekai pisi yake leva pisi yake tagarira pisi yake saka mugodi uri mupisi yani yatagarira ndio munochera iye wekukake waya wokusungisa kauchiti handidi kukuona uchidarika saka ndakati iwo uri kozvitaura here kuti zvinoita here kuti iye atsike pangu indisikatsiki pake kwakutotenga nemageti uyu wakanga atopedza kuchere makomba ake nekuise manai kwatotenge mageti ekuise ekukiya asi inini ndakapadongorera hangu ndakapadongorera nechiti haisi pisoda inini ndinofanirwa kusainawo inini kuti poshuwa zviro zveni kutaura apo zvendazvitendera hino inini kana ndisikazi kumbotongwa
ngenyaya yekuti ini ndozoona peace order ndaakupuwe peace order ndisikazi kumbotongwa ndingati ere ndakapuwe peace order kana kuti ndingati ndiri kuda kugara no oraenda mataure zvakanaka ndazviza mesa mataure zvakanaka ndazviza chionei sabhuku temurudziro wanhu rufu runouya baba namai akasiya aronga anyangu iwa zvino uyoite zviro zvake zvinoparadze mbesa dzekunini ari yemuzvimufudzi unofudze ng'ombe dzepamushaka dzake futi dzake kona dzemushaka zviro nekudaro wozi hauna chekuita bai wewe munyenyeka ngekuti wakaremara haana chaangadiitaba inoda akukutorere rozhi avo wakatore rozhi kunze kwemutemo kuti rozhi handi rake rozhi harizi rake rozhi raingalira baba nani namai akakoera ese kuti yo chako icho pakasara ndo pakati yo apa iwo wakapuwawo ere une pawakapuwawo pako taura zviro zvazvirikwa kumanje iwo wakotora rojisi rake nekuda kwekuti wareketerei kuti magara kuti arudye nyemba dzangu ndipo pamiriro adzo avo ndo mamirire pakaita alright my sisters ini ndinobvunza mupurisa kuti pane chekuita hapo hautauri wakusungisa tagarira ndiani ndiani wakadaidze mapurisa kuti asunge tagarira maikuru mukadzi wamukoma mukadzi wamukoma alright ine ndiripo ndichiti handisi kuzive kuti ko hatakagara zvii ini ndine rudzi nerudzi nakuti handina rudzi nakuti kosenye ichizodawo kuti atonge zviro zverudzi rwedu uyu mukadzi wakauye kuroorwa isusu inini ndichikorere kubvunzwa ngahaya nekuti ikokwa deno rozhiro rwedu ranga akapuwa mukoma uyu mukadzi wainganira deni yekuitonga nekuti ivo ngere murume wangu akapuwa nababa namai zvino pamusana pekuti haana kuripuwa rozhiroro wazovhukira uyu nekuda kwekuti uchirema wamusungisa kuti kumurwadzisa vakomusungise kumapurisa semunhu waanozive kuti haana kwaanoona mari vakumisire kuti very cruel asi mombe dzaanifudza mombe dzake fudza here mombedzo makarekera alright ora chimbotara kuya chimbogara iwo tichado nhasi tinobva taipedza tinoswere timbozomire kuti tizoteya another stage tobva taipedza nhasi nyaya yacho tinoda kuti isusu maonero edu akati pane imwe nyaya iripo baba wauya ndowapya wandimi tizara kusheedzai pano tibatsirane neavo vakakura kudaro kuno nevese vari panapa nekushanda kwakaite senguva yavaizwana
Sakukanya. Takataka kuti nyawa yechi. Kuti tiziye kuti sakukanya uyu waurawa nani, waurawa sakukanya ndiani, ngeupi wacho. Takaona kuti zvade kuti zvingofambwa sekuti sakukanya unoti wakatora mengo dzaakapuwa pamusha pamukoma indizvo ndimiri mukoma kana kuti munhu pamusha pawo ndimiri pamusha pawo awa ndibabana ndibaba enjewe bamni ndinondikuati ndimukoma yenyeri kuti mukoma akanga ataura kuti ndinozope munun'una wangu unozofamba nawo andizveri hamuzozizwa iri hamuna ameno kuti atisi yangu kuti musaje takatobvuna baba wakabvura tona wakatoya pakabvuna wakatoenda pamba iwa wauya nepamba wakatakati hazvimatoya tinesoko yatinaro vautataura kuti taita kwamambo asi ini ndati andichakwanisa kuti ndinge ndichifakana ini mochena mondimirira ndikakoma musaje wakatesonzera chishati haisini hatichatozona ndinoenda nemabhasikoro ndo zvakataura hatichazikirima saka kwatinauzopamwe da kuti zoikwirawo kumba kwatozwa svomwe wari kumba pamwe misi kwatokutakaposa asi shoko kwako risisada nditoripo nini ndikatozopirikirawo kuti ndo nhau mafambiri tadini itaita vakatokufura so same very day risadi yacho ndo kwakatokufura kutaura isoko raitaurika taingoti ndinatsoka kwete nyaya yekuti kufamba manje minga kana matumwa wangu yamayenyu yamukumbira kuti babangu ngatifambira newanawo panyaya iyi andizvi imumakazvizwa kana maingi une kubokana marabvunzisisa kuti ini handiendi nomufuma yenyu akawimba ndimi kati munofamba nevanawo kuti tizwe chokwadi kuti sakukanya uyu magiri akaiti mengupana kana wakadlawo samoyani tione chokwadi chiripo ndo basi paripo handiti mune nyaya amuna nyaya kuda kuona clearance yemusha uyu basi ini ndapedza zvepatitele clearance yemusha uyu basi imini zazwaimani fambai nevana wawa tifambai navo nawesa kufamba sekupai munhu munofamba na amfambimei hapana chakaipa pamugara ndiko asi kufamba matikungani ndinotogwa hezvo kuti vana vofamba unoshoredare apa mune shungudzei hapana shungu dzimboripo mukaisa musina shungu dziripo mimi kwende wozwa basi hamuna chenje kwende wotaura kuti hamuna mhosva yemuinezvo asi kumiririre hama yenyu yamutuma kuti chindiendirewo nanangwa bamni imi munongoenda hamuna chemutokotaura wozwa basi zviripo kudozwa clearance yemusha wenyu wamukoma ndozi musha wenyu basi hapana chimwe chiri tazimwa tauya tabveikwe tauya takutaura chokwadi zvatakazwa ngeizvi full stop tochinoziva kuti kana zvakadai zvino ngezvani kana zviri zvauyu kana ngezvaya ngezvaya kana zviri zvenyu ngezvenyu basi hapana chimwe chiri chimudoko ndikotaura kana kuti munokopizwe dai hapana mandizwa werenyu saka todini manje ingandandapedza changanani vari kudemedze kukudzorai mwoyo wenyu pamuri kuti vanofamba havo vana imi musi chaite kuti mukoma wenyu vati endai nevanhu kunga pachidiwa baba saka ababa kubva panyaya iyi nhasi
ndimi mwatumwa ndimukoma ndimubatsire vana ava vatsvake chakatori munhu tochizotangira ipapo hakusi kuzi ndimi mukauraya munhu hamuna mhosva yemuri kumudirira mukoma wenyu chete ndati pakanaka nguva hedhi inorambidzana iri kufamba vadzi imi yaite mhosva yekuti baba muchaunasa mushaka baba ndimi samusha wacho vana vari kuda kuti mwe vafambe vaina samusha ko baba akatuma saka atuma ini muzvi ndakusituma tuma nditumewo mune here zvikonzero zvemungarambire kufamba newana wenyu matumwa ndimukomera hapana zvikonzero zvangu inini twendiri ndinazvo ngekuti kufamba mune ezvizvi mukadzi wangu mwiri yakaiswete zvakanaka ndine forya ndine chi ndino ndichiona zvese sandoenyu akutaurira here kuti ari kutuma tikatakuroanga zvisevhika baba kufamba kwacho akutaurira here kuti ari kutuma nasandizimbona ndangaona ari pagadheni asandautarange nhau yese munoziva kuti izvi ndimwe autondye nguva yekuti mudzokere kotarisa foni dai mwanga mwabvumirana nazvo mwakutoenda motodzokere kubasa Hani zvepitikoti government hapana pitikoti government saka tedu kuti kukupa tsamba yekuti mufambe nayo kuti musazobakwa nemapurisa kwanza yekuti mufambe zvakanaka munoenda kuti munenge mwaenda kukupa tsamba yekuti hamubatwi nemapurisa handiti musazadzivea ndenda kuti handazwa mambo ndinenge hangu ndingazvingira mukomana ndinozwawo zviri unosto ndangobviro kubvunza pakuchanga semauro endaita unonhasi zvobva kupera tofamba hazvitazvipera ba hazvitazvipera imimi kana kange chipiri mozoti ndakamboitawo zvotokuenda ichadipini kana kange chipiri asi handisati ndambone nyaya inodzongororwa yakafanana nyaya inofanana neyese ndambone inodzongororwa zvinopera nhasi zvinopera kuzongouya kuno munga mwakuenda ripoti bhegi yezvimwazoko mwafamba zvinopera nhasi kana zvisingatori nguva ngekuti nhasi todowirirana tisazoonetsana mune ramangwana panhasi tikafamba zvikata zvekupera inini handichazofana ndo chokwadi chanduritawo zvakanaka ndazvizwa apeisamba vakatipleya manje vakatipleya kuti vakatipa maconditions ekugara mabuka izvizvi kugara mambo asina simba tunganimeni awari tungamiri mhuru asi chifambai ndikamukwetsa mamwini ndinotauridza amwe nyaya tautira iri muende ukutimboisa amwe nyaya pamusoro tichiri pagumamo amene pakufamba apa kwatine mapurisa maina saka chikumbiro chakatinacho icho chekuti hamukwanisi kuti pamupurisa umwe zvazvitirerukirwa pamara apa no manene nomupurisa umwe noprofi pamusoro pane zvimwe zvadatirwa bhasikoro saka ndizvakatiwa ndiani
aiwa tese nazo kukangoenderana sandizindo zvirisebe Unoziya bani? Unoziya kumabheki ofisi. tisaka kachengete Tisaka kachengete. Mouye ni muritu. Unoziya bani? Ndaya mukweza siku. Ava varume ava vari apa. Painga nemunhu wemanyika iyi wainge nemukamana iwowa nana matongo anogara apa panapa. Ino murume wakanga ari munhu waifamba hake titomboona zukuru. Ati akuende kuona zukuru wakaiziende nekwana mundembe aya kumhiri pamupuni apa. Aende ikoko apo wakapuwe mengo, wakarye mengo yakatora mengo. Mengo ndo dzakamurira. Unotozvitiro tsvako tieni kumuridzi wemengo idzi. Vainga nemengo idzi dzakazouraya munhu. Saka nyaya iyi munhu wekumanyika hasi munhu. Ino nyaya yakushupa ikweyi saka yabata awa manje traditional awa. Saka izori kutsvaka kuti ii munhu wakape mengo ndiani wakamupe mengo dzekurya uku. Akandokuti kuti mengo wakarya apa wakapunguta. Kana dzanga dziri mengo dzega dzisina chinhu seure munhu wainga munhu waifarade kutaporya asi mengo idzodzo ndo dzakataurika kuti wakarye mengo. Ava ati zviro kwezvo mengo wakaryawa pamushapi. Asi wakakaya. Asi wakadzika wakadzi akainonga. Akanonga pasi. Wakanonga. Ndopa pane nyaya akusungirana kuti aiwazve kuti awa pamusha pamukoma awa waitowa hanini awa ndopakaliwe mengo pamusha pamukoma awa vasoti munhu unofamba naanamo ndobatwa mengo idzi dzako ndo dzakauraya munhu.